Kyo chiro kararana nasi. Mungatonisha. Haiwe kuku. Mungashada waridza bhedha sha. Aiwe ndatopedza basa rese rapedza kusvika maplates uku. Uchiro karara mungoenda basa. Baby. Kukusha ndoshanda netime enda rotowaridza bhedha. Saka zota una kunaka sadza ndakadla nezuro. Una kunaka sadza kadiki. Ndosadza diki rore. Ibika sadza kadiki ndakadla nezuro unokuona. Alright. Kadi kasadza kadiki. Ndinokuwa stress baby. Ndakatokuda stress baby. Ndakadzingwa basa because rakapera nezuro. Stress. Saka kuti atisikuziva naye chigame chenyu varume chamakaronga. Game J. Zvokutanzi unotora off kubasa 2 weeks onyiuya kumba onyepera mukadzi kuti ndakadzingwa basa uda kuona kuti anokuda dandi. Manje mhete dzako ndadzibata shamwari. Ndikutozviziva hangu ndakazvidzodhara manje pano ndopo kusingaswere wanzoka izvo zvitikasikira kuti mumukire kuti ndiro kubasa. Enda unotsvaga kana pa 2 weeks dzodzo wakatora off dzodzo enda unotsvaga zvimapiece jobs shamwari ini zvokuswera nawo panapa handisikuda. Enda unoona bajoju. Ndochaso kuti ndinenge ndichinyepa but kubajoju ndiyo igara kuzanyaya. Bajoju ndiyo igara kuzanyaya. Unowana kupa information yekubasa kwedu. Ndezvako shamwari chandiri kuzanja kuti mukapana kuenda kubasa. Andiswere newe. One day anogona ukadzona. Pese ndonogona. Kuti kuona nekuda kundinyepera. Nditsoma. Wasiwa sei information. Saka wakungoda kutoya kuprovei. Kana zvadaro bwadi ukaona kuti haudiwo ukachiona usingaenda kubasa bwadi munhurume ngozoti unomuka kuseni uchienda kubasa uchiva nemari pano izvo zviita uende kubasa unoshanda sipo iri pai aiwawo